Naya for choosing the jam kana muka washi toita sandinoda ilogesheni bi imangoma takaona kachimana mroti ndikakafundisa kanzi yondozi elisa tingati mdiyo wadai watotoka nini notokudao inini kamwanaka kane rudori mweri singapere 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 ndakakafunza zita chose ndonzi elisa ndingati mdiwa wangu dai wamira usanisiye kunyangwe zvichireme mudiwa ndinokuda dai watongomira tingotaura tiri vanhu vaviri chete ndisada kutosiyana nekuti ndinokuda mudiwa ndapota dai wandiregerera ndaizongoita kamwanaka kane rudo rimwe risingapere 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 ndakakafunza zita kanga ndozi elisa ndingatimira asi kakateerera mubvunzo uya ndakazotarisa kuti ndongoendawo kumba ndongokonitsa pangati mudiwa uyu ndiye naire angati ndiye tingati ive mudiwa garisika ndiwa mai vangu baba ndisichina kamwanaka kane rudo rimwe risingapere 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 ndakafunza ndikati yeye apa changa chakasukira chine madzitako chine madzigaro ndingati yei chakangotakura ichi ndingati iwe ndinokuda usafa wandisiya mudiwa wangu moyo wangu ndinotokuda chiro zvanyaoma sei kamwanaka kane rudo rimwe risingapere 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 kamwanaka kane rudo